The government has announced plans to honor the country's war veterans and civilian collaborators for their role during the liberation struggle against white minority rule. Achipere musha muri Zimbabwe tuna kuti government yoti aiwa tauda kubetsera, tauda kupa merits aiwa kune vakomana ma war veterans vakatibetsera muhondo yerusununguko. Sana bena mashoko anobuda nyika yatikatarisana victor kwakaita ma war veterans aiwa muguta remasvingo kudobva subscribe like turn on the bell icon. Munobuda munyogwa muchinzi according to Love More Matuke, the Minister of State and the Presidential Affairs in the Office of the President and Cabinet, the government intends to award medals and certificates to these veterans and collaborators. Addressing members of the Senate last week, Matuke said the government is committed to prioritizing the welfare of former combatants and the collaborators as part of their recognition initiative. This year we expect that indeed we will have a very huge figure, and from next year we expect the war collaborators to also be awarded medals. Mashoko ari kubuda panapa achinyogwa mbepa nawo tiona kuti aiwa government yaID Mnangagwa vari kuti aiwa toda kupa ma war veterans edu ma certificates inoda kuti vakatibetsera pahondo yerusununguko. But tinoona zvinhu zviri kuitika pane mukatarisa pane nhau dzirabudisa makuseni tichiona aiwa ma war veterans munyika muguta remasvingo vachikomplaina vachievictiwa zvinzi aiwa paland pavaigara pafanira kuuya matop officials apa pafanira kuvakirwa kana kuitwa nzvimbo nematop officials emuZANU-PF. Tudze mafungiro enyu muri kudi pamusoro mashoko ari kubuda achibva kusenate kupresidential office. Tudze mafungiro enyu, pindai mucomment section medu, musano subscribe or like, turn on the bell icon.